varuviri. Kusekeshe bebe. Kumona kioni. Kumona tawari huyu. Bai. Kubachi bukda chiyongana ne wawa. Wana tawari yongana. Artisi utiwa kumune dare. Mtauri chukua dini. Mtauri chukua dini. Mazo. Mtauri chukua dini. Ndaka kusangana naho. Kusangana le pakati pe road show. Kama mamkala fu. Saka maive ipi muzitondo. Ndengofamba ini chinda kunoona mudhara ichidzoka. Ndichiona TV apa. Ndichiona vanotamba sinuka mani apa. Mozibudisa zimai una TV kubva kwani? Ndichiona vanhu vatamba sinuka. Ndena kingaisa kutaura. Pane ngwari kwangaona TV papa. Pali mama kaona TV. Ndwati machabuda musingafungi. Abakaibona shuwa. Agore rino sobuda zvose mwari we. Mwari waJacob. Mwari waIsrael. Vana venyu ava mama vakatipa. Zvadapuwa naMwari wangu ndinotora. Ndirambeite ndinotora. Kuti sina chipiri. Asi kuzodzoka ukuzoko. Kuzodzoka. Ndo pavaidi? Vainonoka. Vodi? Unotara mwanga achitewa. Vari pai? Yoko kuzumtoni. Handidzi kurei kuvaraira api ndoziva. Ndoziva. Papa mai wasei vachinonoka vachipakama. Handizivi. Hamuzivi kuti mai wasei pamwe penyu? Pamwe pairwadza rakapaifara. Aya. Maidi? Hapana. Mangoti ameno ikoko. Kudai vakarumwa nebere mudondo. Arengogwadziwa. Saka Maruva nhasi ndakurova 10 notes. Tikata mwindi chisarai pano. Uri wese nekatsandi. Kana. Moti ndakadzokerei paya. Kana ndodaro. Matondo angu ese avharika. Kana. Mazvibona manje imimi maiti unodai adzoki imi hamudzoki uwani. Kudzoka here papa? Ndodzoka. Mudzoki imi wanda wambire nyekutanzi. Kana vana sister shiri vasipo kudai mazuvano vanoita kutota segava rakasungunurwa. Kusimudza kutambira kusimudza muswe wechitenderera pane kuti. Ndodaro. Ndodaro. Shuwa ndogarawo here kuno baba Ruva. Todawo kuita mupamosi vere kata muzvizivi. Ndoziva. Asi performance yenyu zveyadzaka. Mai Ruva ndo vatiwa apa. Imi maa. Kuta kuchinjana kudai. Ne one day apo. Kuti ne one day ipapo. Nezvimwe. Musa dzenyu baba Ruva izvozviti totanga kuti kufoni kumari. Ikoko kunjipisi yekera ni amunoita muchindoita mupakambire kunonoka kudzoka kwacho nikoko ndimi muri kupefoma pamusoro kumboita muchisvetukira mazoro kasi kuda vakawana pati time job nevanenge vachiuya zvavo zuvali asi zuvali iri kwata sekuti vanhu vanokaunta rinongero 3 4 ndo pamunosvika kuda mamwe manesi anenge achinjana mashifitsi no baba vati aiwa zvauye everyday kuda pamwe pamunoenda pamwe vanenge vakavatatiza kani ndatikati asi vanombongodungurira utoinga kana kungoti andatovaona vakagara puchege ndinda handizivi zviriko kuda munembonda mundonzwawo marecords mukati mubreath point mukana asi munozoindirei wasvishi kana pachivapa nesvoka pari pedu kudai mozodzoka futi wasvishi musei papa unenchita kubata utime nchimbonozororawo pagete paya vakomana sendisina kukonezo ndakadakana panha kuonewa zongwai masikati vanhu vanga vakawanda vakamirira visiting pashe paya pamuperi pechipatara kemi mamuri papi anda ndiri panhangire ndatobva uko saidi rekumagirosa kwana banomeni ndokwandakabva babaruva
idzi dzadzoti nhema dzake hauna shungu nababa tikataiwa zviro kuti hana shungu nababa kune hangongupa mwakavadongorera nepahwindo vakati ndavaonavo ivo vakasamuonavo saka zvoitwa sei kanogosha kwekuti unoti handona baba ndinoona baba kwababa woti kwawakauya ruviri ivo kwai ruviri naivi kwai mazuva ose kana kwaiya ruviri kusekezvimene kumoneka vari uyu pai kuda chiyongana nehwahwa tizivi kuti mutaure chekwadini ndava kusangana naho kusangana here pakati perwodishu pamema mukada 4 muchimambirira 1 o'clock na 4 mumbugango vaipinda ndimukina foni memuchimbugango ndinobva namotonda pano ndoinda mondodi mondomirira mapedza paya 1 o'clock 10 minutes mapedza 2 3 4 5 6 7 munongo vako nadzi munguva ndendisiku memudi momapinda tovava pamagirosa papanchiona ngu vana vaitamba masinuka nguva ndendiyavawo pamagirosa apa panenjiona anotamba masinuka avapo muchingoona ndopa makaryira mari yembwa ipapo akani shuwa akani akani ndopa makatamba najedhi mukashiyana mari yefoni akana chimbwa chazuro pana apa ichi saka chazuro pana makaitaka makadii kuzotengawo kana lofre chingwa makavigira baba pane mari yembwa hazviiti kuti makachandosa nje kuti baba ruva mambochanza mari yembwa yose makarya imwe kana mutoti dai ndaindazve zvinhu zvenyu zvese zviri kubuda mazivano masikirets ari kubuda kamasikirets ababa ruva mai ruva mozviona zvobuda zvoga zvobuda zvoga pasa zvatanga ka chahwa ashuwa hanwi namwari kudai ando ari kubvujunuka oga apa mai ruva vari next level mazivano vari kuhwa kufara kuti zvenyu zviri kubuda muzvitondo imo mune munani maraini amungati amungauvuzi moti maraini ho saka maivepi muzvitondo ndengofamba ini chinda kunoona mudhara ichidzoka ichiovona tv apa andichiovona vanotamba sinuka mani apa mozibudisa zvemaiona tv kubva kwani chiona vanhu vatamba sinuka ndenakingaisa kutaura pane nguva ndekwangaona tv papi papa pani pakama makaona tv ndoti mazvabuda musingafungi makaivona shuwa agore rino zvobuda zvose mwari wajacob mwari waisraeri vana venyu ava vamakatipa zvatapuwa namwari wangu ndinotora ndirambeise ndinotora kuti ziva chipizvo zvandapuwa namwari wangu ndinotora zvandapuwa naishe wangu ndinotora kwati musoro wangu unotsemka kudai gore rino 2023 wanga wakaoma zvokati